Mhuri yeZimbabwe zvatanga futi. Nyaya yemukomana uya anonzi Nyati iri kuramba ichienderera kumberi. Ndiri kunzwa kuti zvinhu zvina kumira mushe kuside yekucamp yavo kona Gilbert uko. Pari kunzi mukomana kubva musi wakapondwa. Mari yekutoenda kuchipatara chaicho ndo iri kugozha, iri kunetsa. Zviri kungoitika mukadzi ari kungomutova-tovawo nemvura inodziyawo netusauti or whatever zviri kuitika ikoko. But ndiri kuona a lot of Zimbabweans vari kuratidza kuva concerned nenyaya iyoyi iri kuitika mushure mekunge pabudiswa a certain post iri kuexplaina zvizere kune zvinhu zvacho zviri kuitika kuna Nyati. A certain post iri kubudiswa namukoma More Boys munetsi the Great Hope. Shout out to Great Hope. Wakomana munhu wese ari munigiriki munomuka ari muSouth Africa munomu join a Great Hope. Wakomana vanhu vakaita sana More Boys munetsi ava vanodeserve support yenyu, vanodeserve kuramba vachisupportwa every time because vanobatsira vanhu vakasiyana siyana panguva dzakasiyana siyana. Izvi tiri kuzviona mabasa akanaka iwaya. But now let me get into the story tionesane zviri kuitika. Mukoma More Boys munetsi vakaisa a certain post nezuro vachiti I was on call with Nyati and other people including Sisimeli. The truth of the matter, the man is down. Haana kana pekutangira kana sendra ainaro. Since he was attacked, he can't even afford to buy any painkiller. He is asking for donations kuti aitwe scan ye $150. According to him, his family hasn't visited him nekutiwo avana mari yebhazi. In my conversation with him a week ago, he said Facebook paid him only $20 for the entire month. Special thanks to Tandaza, his friends muvakachira Nasi, and Tandaza gave him $100. So ndo mamirire akaita nyaya yemukomana uyo anonzi Gilbert Nyamanindi kana kuti Nyati. Zvinhu hazvina kumira zvakanaka. So I'm going to analyze this issue. Hatidi kuti vanhu muzopinda nyaya dzine moyo pane zvinhu zvinoitika zvandoda kuti munzwisise imi maZimbabweans because handizoti vanhu vakawanda vari kuti but Nyati mari yese yeyo wakabata chinchichi dai ukunge wakabatsirikana wakaita sei. Ndichazopinda mucomment section ndichizonzwa kuti vanhu veZimbabwe vari kuti and I know kuti you guys you can't wait kunzwa kuti comment section iri kuti kudii but regadza tiitefenure tibate zvakanaka nyaya right. Nyaya yakaitika pane mukomana unonzi Nyati. Pane zvinoitika zvinonzi kupfachura mari zvezvo kana makambozvinzwa zvisina direction. You know, he's still a young man. My financial advisors vaidiwa padhuze naye kuti varambe vari padhuze naye. Kana kuti azve financial advisors toda kutarisa paakatanga kuzosumuka kunzi mukomana uyu akusumuka akunyatsoitawo zvinhu zvinobatika zvinooneka igore rakatanga kushanda na Mr. Barnabas Marambire. Shout out to Bamlo Construction Company. Amanaka one day vatichatowa mari tichatomboti Bamlo ka itozombotivakirawo patinenge tazoitawo mari dzacho handiti. But Bamlo ika Mr. Marambire vakangobudikira vakati daubakira Nyatimba like zvavanongoita kune vanhu vakasiyana siyana masocialites vamwe vanhu vasiri masocialites vachingoita zvinhu izvozvo mabasa akanaka avaingoita. So kuvakirana kuita sei then mana mukoma More Boys munetsi ndobva vatostrike deal vakaona kuti hapa panoita potential mufana yuda akabatsirika because Mr. More Boys munetsi mind you kuti ndewa he was one of the advisors why advisor this young man kumashuro unaita zozodai even pakubatsira ndiye munhu angatone page rangatoti kurewo achisupport those kids kwanguruto support zvezvo kungo zvekufarira zvezvo handi muri kuona but zvinhu hazvina kuzonyadzofamba nepakanaka. Mr. Barnabas havana kuzonakirwawo nekuzoshandawo nevapana inangu ndo zvandakatoona zvakaitika but vanhu vavanozotanga kuanalyze kuti aiwa nyaya kuti pamwe akaramwa akazodiri bosa kuti basa rakandowandira. Why? Kana uchidhilana millionaire usave munhu ane nharo dzakawanda kana achikubatsira achikuadvise achiona kuti nzira yoda kufamba nayo ndakafamba nayo 10 years ago ndakabondera pakati but now iwo kuti ukwanise kuenda kumberi usvike closer to them mamillionaires aya kungotora manotsi avari kukupa kuti uzati uku usatomboende nako like what happened pakatenga this young man pakatenga mota yake achiti brand new baba imbepa chinchichi and stuff. Mr. Barnabas was actually against that decision yekutenga mota. Ngatenge imba mfana, ngatenge kana flat rekuti otoisa roja chinchiwa kwanisa uzenge uchitotorawo mari uchiita sei. Hazvina kunge zvashanda zvinhu zvese zvaitaurwa naMr. Barnabas zvese izvozvo. Anga atoma advices akadhakwa kuside kwamfana uyu anonzi Nyati. So
after everything pakazotanga kuti kama scandals panyatiwo pakazotanga mari inonaka inovaraedzawo handi mazviona, but I'll give you the biggest mistake yakaitwa naNyati yandoda kuti maZimbabweans mese muizive, and that mistake iyo ndio iri kubata vanhu vese. Stay tuned. Right, Nyati azotangawo kuzobudisirwawo mascandal, ari kuhura, ari kuita sei, and iye akatozozviconfirma. If you makana makaona ma-interviews acho akazanga kuitwa imwe yakaitwa kwana Tete Tilda akati yes ndakatohura, and it's something zvakaitika, but zvaibudawo nemaghost nemakuho vachiexposawo wakahura wakaita sei, and response yakazopuwa namufana uyu yakabohwa maZimbabweans kusvika pekupedzisira, but that response haisiriyo yakanga iri kubohwa vanhu yaita kuti zviso vanhu vatange kumupopotera like what they are doing. No, response iyi yakaita akarohwa neblack label. Wakaona musamwe mablack label kana muchinoda zvinhu zvinobudirira mulife. Paanga akarohwa black label rake, that young man akataura kuti hai rasauye muchiramba muchingondiudza nyaya dzamunditaurira, regerai chero makasandoona kwacho ndinoona ndosara neinternational audience and stuff asingachanyengerera. Ndakati mukunditi ndinopema sei, I am making up to 25k per month. Ndopakatangira problem number one. Even this man ari kutry mubatsira Mr. More Boys Munets vakatsondorwa, but that guy munhu ane moyo uri soft wekubatsira akatsondorwa, akatoitirwa zvimwe zvinhu zvokuti zvinotorwadza, zvokuti uriwo ukatombobatsira munhu ukatanga wakudzwa mashoko iwo madimikira aitaurwa ese aya naNyati, isusu makampani mamwe aita unonge vari kutoti nhingirikina taibhadharwa taishanda man, we were working for them, it's not like taingoita mabrand ambassador mahara isusu voitanga vatibatsira isu tatazvishandira. It's sort of rough so mataurirwo zvaiitwa uri kuzviona, but zvisinei hazvo munhu wokuti it's like kana usina kutaurwa zita rako kunzi nhingika una kuti nhingina hapana kuti ungazvitora personal, but deep down moyo unongonyaziva kuti apa ndini kutaurwa kapa, unongonyazozviziva kuti apa ndini ndataurwa kapa, this young man ataura nezvanguko, alright, it's okay, ubva wangosiya zvakadaro. Amen, rekati tobva kutongo fast forward nyaya dzacho, pakazobuda zvinhu zvakasiyana-siyana zvakutaurika. Nyati zvazodai, Nyati this akadai so akambodididi akadzoka kuno kujoni akambonokuenda kuZimbabwe akazodidi, pakazotanga kubuda nyaya dzemari. Kumba kwemukadzi anovapa mari yakawanda, ameno mari yaivapa kumba kwake iye anovaendesera futi mari yakawanda, ameno masalaries here machi, all those things, I'm still confused kuti ndadzonzwisisa kuti chii, but reality payakasvika paground vakaignore reality. Now reality ndio inofanira kuzikanwa. What is the reality panapa? Facebook yakadzikisa mari kudharadhara. Facebook it became the toughest platform to deal with. Mari yakadonhedzwa, watanga kuona kuti ndiri kupusha ndiri kushanda asi mari yacho yenda kupuhwa panapa aicha make sense. Pane traffic avaita, views avairova acho, all the things zvinhu zvachasvikuita apa paritonzi recently lakapuhwa $20. $20 kushanda mwedzi wese kupuhwa $20. That's the situation, from 25,000 to $20. Urikuona pachinja zvinhu. Mari yakapfachurwa ikanikirikina tidi kuzonyapinda ndito nyaya dzevana stake zvekudaro, but chandoda kungotaura nje kuti mistake hombe yakaitwa naNyati ndeye kuratidza maZimbabwean ma-achievements ake akaita so far. All these people ukatarisa vese vari kunyebera kupopota what vada kunyebera daita ma-financial advisors vari bitter nesuccess yakaitwa nethat young man. Kutotenga mota yakatenga yaya ndikukutaura vangani venyu mimese njero vazhinji mukuzviti mukudhiraivha mota, tisendereka mota dzenyu tione tikuudzei kuti aichi ndechemari yakati chimota ichi, but that young man akatenga pompi mota kunotenga mukase nyowani. Imagine ishinzi 0 mileage baba. Ameno kana muchiri kuremember zvinhu zvimuri yeZimbabwe 0 mileage zvakatanga kurwadza vanhu, bozi vanhu vekuZimbabwe ukatopinda uchiti inini ndiri uchikumbira uchitanga uri kupema like zvakatanga achita saka that young man atotanga nezuro atondidarika, because munhu akutofila gap iroro kuti iwe bozi umwe munhu ambotira kutofamba nechitazi chake kana chichambu chaanenge atoone makore acho achijoinidza achitoenda akadaro, obva azoona kuti this young man atotenga pombi yemota yakadai so Toyota manyama. Zvinhu zvekuti zvakarwadza vanhu vachiona kumusha kwake, vachiona shop yaya ai zvinhu zvakatadza kuti kana vari maoko kusvika vachembera vazhinji vakapera pakutofa vasatotika. And the young man is just 20 something years, 22 23 if I'm not mistaken.
atokwanisa kuachieve all those things. Imba yacho kumusheko kwanemba pombi emba kwete chimba chechinerera that house makatozvinzwa it costs 10,000 zvekuzonzi akavakirwa aiwa zvina basa kana azviri nyore zvekuvakirwa fonera bamlo ikuvakirwa kamahara acho handiri kuzona imba iri kukosta 10k mashops ake ari kukostawo mari yaitokosta ndobva tanga torana business mumashops imomo zvakatoendwa zvakadaro and then kuharare ikoko kwakaponderwa kwacho kwaari akutota se atone imba futi yakavaka vaka yari kutogara a nice house. All those things obva futi kuti I'm getting 25k per month. Babangu we vana vekuzimbabwe jealous riripo rakawanda rabva ratanga kututuma hasha zvipfuwa zvichirowa zvese zvazoitika zvimashandisiro akazoita mari. Yes, I understand kuti pane zvimwe zvinhu zvazvo zviri 1 or 2 3 things zvekuti zvinenge zviri wrong zvekuti zvine zvida kuti zvichicorrect kwawo, but at the end of the day futi imwe shona inochawana idya nehama mutoro wacho ane hanganwa zvinhu zvinoitika futi zvinowanika mukurarama muupenyu zvamwaita kuti ozi ndakazvitarisa there was no need zvekudaro zvekuti akanzi akutonzi anotora mari yakawanda achinzi ari kupa vabereki vemukadzi vabereki vake mari adaro mazifiga acho aitaurwa. I am not saying kuti pane chakashata kuti unzi uri kuva empower vanhu, especially kuempower ndokwandinoona kunonyanya kubatsira. Why izvezvi vari kunzi hapana kana hwana auya kunomona akapondoka ari kutorwara, but anything can happen uchirwara uri that condition mind you. But ukaona kuti vanhu vacho vaingova mari vachingotswanya vachingodya vanhu vachiri vanhu vanga vasati vachembera zvekuti vangatadza kuningina zvekuti aifanira ngowati right imimi kusaidi imimi vabereki venhingirikini uku tamboita because mind you akavakira futi imba ikoko kana mamusati mazviona zvakatoitika. Ndoda kuitira ka business kanopota kachikusustain kachikuchengetai nekuti mari yaputika iri kuwanda, but kuti ndizoramba nchinzi every month zvekuti ndichiri mudiki zvinosiyana zvimikana inongo yakawani zvozvonotozvivharana zvamuchose. You understand the point ndikuedza kutaura panapa ndozvaifana kuita same as kuside kwamoms wake. You are supposed to do the same. Moms since ndatopana ndatone mashops akawanda haitadza kungoti ndakuvakira yenyu wana tuck shop uko kumuita zvenyu zvamuri kuitawo muchihodhawo mari yacho iyi mota muchipinzawo mari sekuti moms wachanga ari munhu kutanga ari kutoshandawo zvakachita zvinhu zvake, but I'm not saying kuti havana chavari kuita, but chingorwadza nechingoti sofa izvezvi hapana atauya kunomona hama dzake dzese kureva kuti mari hapana. Ndo pane situation muri kubata nyaya yacho hapana cash yebhazi kwete zvimwe zvinhu kwete kuya unokurapisa yekungoya unokuwa iwe ukada uzati atidi kuti tarise zvinhu chitanga kurika kunhu kwacho vafana vanhu vapadhuze panyazura. So if we are to compare nyazura and nyatsime whatever nyatsime is just kunana chitungwiza handiti saka tongoti harare because kunana nyatsime kutozongoverenga kuti kubva mutauni inenge madola 50 kana dola saka kubva kunyazura ainga darike $10 basi, but hapatorina. But ukanzwa mafigures acho aita ronzi vanenge chipuwa mari dzodzo vachida so pakashaya financial advisor ane musoro akakwanisa kuningira pakangoenda Mr. Barnabas zvinhu zvese zvakabva zvotodona kuenda down. Now he is busy with his life. Remember kana ino yakahobho unogona kuvhunduka tuma sense but kana wanga uripo chaiwo the right time the right opportunity yanga iripo is having that man in their lives ndo yanga iri opportunity cheteyo zvekuzonziwa zodya mari chizoenda nemanhingiri maiwe damage control yakaitwa papa haisi kutamba nayo. Even vanhu vakamutarisa vari kuona zimuvengi unodzinga mukadzi mota iwewe uchikwidza mahure uchirambidza mukadzi kukwira mota uchitenda kutamba nevana mumba zvese izvozvo guys. Ndakanzwa tsitsi nchitarisa kana imwe interview mukadzi wachaita zvitori nani kuti todzokera zvedu kumukuku kwedu ndakasiriswa mwoyo wangu ukarwadza kwanzwa munhu mukadzi akukuwisha that ngirikini wakushurwa munyama but mukomana hana kuzviona kutodzoserwa kuuzhombe kuurombe. So to cut the long story short, the biggest mistake yakaitwa naNyati ndeyekuratidza vanhu kuti ndikuzoita mari yakati ma25k ndazotenga zvakati ndadidi ndo mistake hombe yaari kuvengerwa for now. Zvimwe zvese mistakes akaitika is a young man munhu wese anoti achidzidza makore ake achiri akanaka anogona kungowana rimwe dhira akatobudirira akatoenda mashops aripo anogona kungohadhira akangozongomutsa akaramba achicontinue nelife achingoenda akadaro. So we talk about zvinhu izvozvo pamberi papapa, but for now regedza tichipinda tinzwa kuti mucomment section muri kunzi kudii panyaya yemukomana iyeyi. Komana musadaro vazimbabwe 10,000 comments what were you guys commenting?
I'm shocked, right? Zvikanzi imika muruda kuti titaure tozonzi tine jealous anditi aiwa ngambomiswa mfana uyu ameno vanoda kudzosera marasha kuwange. Imagine vanhu vakutomuona semunhu ane mari, uri kuona zvinhu zviri kutaurika zviya hanzi ndiye anoda kudzosera marasha kuwange. Vakomana musadaro. Zvikanzi wamunoti Nyati uyu kauyo munozonyanya kumupepawo as if mwana mudiki. Everyone is going through something mufunge. At least atori nepake panoti pake kuZim Plus akamboti tukawo ka iyewo. We haven't forgotten ngatsvage basa we imagine uri kuona pakutaurwa nyacho hanzi ane pake imba iyoyo atori nayo iri kutomuvengeza. It was good kungohaidha kungoti nini ndapinda nepata ndiri kupema kumana nacha nacho adonibatsirawo ndokutenda zvatopera zvakadaro. Iwo unofunga kuti vanhu vese vamunoona vaya vanenge vachifamba kana kuti vanonzi niki mapoliticians vaya why vachihaidha maassets vanawo. Munofunga kuti vakupenga kupusa nti munofunga kuti vanhu vane mari chete kana kuZimbabwe kwenda ana weekend wanditi ndozvamunofunga because vari kuita zvichiflamboyeni naye. Alright, rambai mune pfungwa idzodzo. Rambai munadzo pfungwa dzehuku idzodzo. Mukoma, we must learn to help other people out there who are in need. Vasina pekutangira makavabatsira vakazvionera. Vanhu should not always be kupema. Let's help other people who are really in need. Ukapiwa mukana in life, make use of it. When you make it, usashamisire kana kushaindira vanhu same people who helped you. Urikuona nyaya iripo. But this young man hapana kushamisira kana kushaindira vanhu kwaakambonyanya oite kwatingati tingatotaura kungoti tiri kutora 25k per month ma US. That was the problem. Iwe mari inoshandirwa nemunhu ari kuchando kuUK. Iwe unoziva do you know kuti even ask vamwe vanhu vari kuUK kuti naye unokwanisa ere kuiseva yese right pagore racho rese kuiseva ndikutaura masavings kuti ndoyasara iri paside ndachengeta. Vazhinji vari kutoitadza. Handisi kutotaura vatori kuZimbabwe, handisi kutotaura vari muJoza munombozi munoma, otherwise is going to be 10 years kuti usare that amount of money. And some are saying kuti aiwa we haven't healed akomana kadhala kakudya mari 18k ne one day achidya achimwa mabrutal nemasavana achinomwa nemahuri. Zvakaoma. Umwe ari kuti aiwa ini nangu ndikutsvaga hangu mukomana webasa anouya kunoshanda kana ari willing ngawo apinde zvake graft ndo zvimwe zvakutaurwa nevamwe wanda akovalaka. Umwe ari kuti this is not a begging culture. Vanhu vari kutaura zvakasiyana siyana, right? Uyu azotaurawo zvine musoro. Financial literacy is very important. Onai Manje from rags to riches vachifarisa on FB showing off now back to rags but I don't think kuti zvakaenda maitira muri kuita. This young man achiri right padeni pake anapo saka munongorongota because of tichaone mota yainzi zero mileage baba maybe pamwana toitengesa. You never know. But chiro zako kuti mota kusina something else kuti ungakonekera. Mwari utai upenyu ivhiri ndo zvazvinoita to think apasina gore riya vakomana we are going ku holiday kunana kata. You were supposed to go iko kunana kata chinyararire. You can't show people zvinhu zvako zvaunenge uchisangana nazvo mukurarama. Anyway, dzingazowandisa nyaya idzi ndikazopedzera ndakutaura zvisizvo. Comment section yaramba kupindira zvikadzi mapiritsi mahara kuzvipatara and umwe ari kutaurawo zvebill number 3 igati inyarira komana musapinze politics panyaya dzevana hanzi akasimbisa bill nganobatsirwa mahara. Aida bvuma mastreets akagumbuka vanhu vakaita kutsamwa kuchaja chake musadaro hamadzadiwa. Anyway, regai tisire pana panyaya yacho. Vanoswera muswere mune zvakanaka hamadzadiwa. Nyaya idzi tinongodzidawo nyaya dzevanhu. So sometimes unoziva kuti unongopfuura nepautaurawo nyaya dzevanhu. It's always good kuti unge uchinoti wainzwa ere nyaya nhingi iri kuitika, wambonzwa nhingi ere zvaari kutaura ikokoko. It's always good kuti tinge tichiita zvinhu zvakadaro. Swera zvakanaka. Good day.